Mutungamiri wenyika vemazodamzo Mnangagwa, aiwa wofunga zano, rekuti vangaita sei kuti vasimudzire ekonomi yenyika yeZimbabwe, vangaita sei kuti vagobudisa Zimbabwe mukutambura kuzhinji. Tinoona muzvara nezvo pane chiitiko chakaitika, apo ED Mnangagwa anoenda Victoria Falls, onosangana nemaCEO, machief executive officers emacompanies, kuti vaone kuti vangabetsera kuti nyika yeZimbabwe iende mberi sei. Sanapinda mashoko, sebuda sonyuka kwaitwa kuti vasubscribe, like, kuti naone the bell icon. Notichipinda papresidential page. Not Idim Nangwa Achiti. Honored to open the 10th CEO Africa annual round table at Elephant Hills Resort, Victoria Falls, under the theme The Future of Africa. Modernize, reshape, and grow. We gather to improve work, environments, and ethics. Let us seize opportunities to foster inclusive growth, ensuring no one and no place is left behind. Sando tonoti vamunangagwa vaimasodamzo Mnangagwa aiwa vanogara pasi aiwa nevatungamiri vemabusinesses nemacompanies kuti vanoti nyika yeZimbabwe ingatanga pairi ichienda kupi. Amuri Zimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro aiwa painitiative nechitiko ichakaitika. Pinai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musangana nokusubscribe, kulaika, pochete on the bell icon.